Pano pamwechete tasvikatarira pano pamwechete paya wabatsira kwayachi Mangwani Makuseni wasvika Mangwani Makuseni wakati wachiti isi tautanga zvitawasira kuwanikwa mambo tibva taenda kumba kwababa wanga wachiramba kuti barisika rifamba pamwe nevamwe kwabviswa zvinhu kwabviswa zvinhu paya paya baba wani wakazi mati kwabviswa chii zvazvakatiwa ndii achazangu zvese zvisangozichikandishati zvazvakatiwa ndii kana ukanga vari kuvazvambira se vachataurawo tadaro paya takabviswa zvinhu takabva tadzoka kutaisira matare tasvika baunini vakazotitaura chiti inini handibvisi sendi rimwe panyaya idzidzi maprofita iwayo nevanhu vekwamambo ndiwo vauya nezvinhu zvavakokanda mumba mavo tikati ubva tadza kubvisawo mari here yekuti dini tibatsira pane zvinhu zvabvisa izvi akati handina zvimwe zvinoita isisu takuda tauda kuti tizive kuti maprofita akatinyepera here kana kuti isisu atipewo mari yakabviswa mwana baba ndiyo nyaya tadzokerera kwemambo ndiye mari nekuda kuziva kuti zvinhu zviya zvakazviya zviya izvi waprofita wauya nazvo kupa inoti vana vawese takabatwa isisu hapana wakaita nhasi baba uni wedumwe hwani chete ndiye akadini akataura mashoko ekuti zvavana maprofita wendese tautofunga kuti maprofita ndiwo akava nezvimwe zvinhu ndapenda mambo wako ini ndikozi Richard Bungangano ndamira pamberi pacho padare ramambo Mutasi izvo vari kutaura izvo zeshuwa ini handibvisi kana sendi yekuti handina n'anga yendakaenda kodaidza kana muprofita wendakaenda kodaidza iwo wakadaidza n'anga dzavo wakaita zviro zvavo wakauya navo kumba kwangu ndisipo wakazondidaidza ndiri kunhamo tikazosvika waungana pamusha wakandibata wakandirowa muprofita iye akafambisa chinhu mumwiri mwangu saka apa n'anga yemwakatiti apa tibude tiende koonana naye mukotsanzira wakabva wakubuda panze apa wobva waenda kune n'anga yavo wakauya naye kumba kwangu saka n'anga iyoyo inini handibhadhari kana ndinoenda kuhospital mazvita mavo musoro mambo Mutasa nedare renyu ndozi David Mukangano ndi muzukuru wavo ndinofunga kuti musotapedzisira kuuya pana tikaprezenta nyaya yedu vamaiona mukati ayo chibudai panze nekuti atamubva kumashure tiri kukweshana kumukumba matazoya nayo kuno vamazoti aiwa hazvinetsi budai panze takabuda panze sekunze kwakanyura zuva takabuda panze tabuda panze mwana wavo panze apa haana kubatwa kana musoro kudai pa anga aripo vabudiwa panze afagara vabudiwa vabatsirwe wenyu vevamunotipa panapa havana vasinambomubata vabudiwa bhaataura zvakataura nokuvati vadai vanoziziva zvakataurwa ivo vari kuziziva zvakataurwa nemwana wavo akabudirwa ndo paya zvikanzi right chisimukai pano muchiende kumba masvika kumba muri kurara muri pamwe chete kusvikira mangwana wabatsirwa chaiodini wokubatsirai ndo pakaita first time kurara nasekuru wedu waingodisapia vachingodisapia tarara pamwe chete wabatsiri wakauya vanoti ivo kumba wauya vakatanga kudini kutibatsira vatanga kutibatsira vanasekuru vangu ndokunga kuti vanasekuru vangu vatoisa murikuona ndovanasekuru vangu nanambuya vangu nanamai vangu ndovanamai vangu wese vakapera kubatwawo nezvinhu zvavo vakabvuma sekuru vari kuti ini handibvumi ngazi vakabvaazi ngezvamambo nemaprofita ake amakadini vakaunza zvinhu kumba kwangu ndo muromo wakati vanasekuru vangu ngezvamambo inini ndine wangu anambotsvagananga kana kuti ini ngezvamambo nemaprofita avo saka isusu kana dziri maprofita kana ari aifeki amambo ndipo tineta kuvi nokuti zvinhu zvakabatwa kumba kwavo mwana wavo wacho akatobudiwa futi muso wacho ka ndobva kutinetsa kuti mambo angatipa vanhu vefeki here nezvakati vanasekuru vari apa wanga uri pani saka makazoti machibva panapa mochizosvikawo kumanje ini ndakakumanikidza here ndakamanikidza kusungako ndakakumanikidza here hamuna kundimanikidza but ndakataura chokwadi kuti ndakakumanikidza here hamuna ndakakuti itai zvamudi
zvamuruda kuti mubatsirike handi ndizvo saka ramakusvika kuma kuti maprofita ndeyamambo zvidhoma ngezvamambo zviro zvenyu minu zvamakazvitsvagira imimi pakabatwa vamwe mwese wakabatwa nezvawavakuvandishwa nezvamo imimi mazobatwa nezvenyu manje makuti zvamugaba zvaa zvamambo asi wangoisa wari kubvuma zvavo zvakabatwa kuti zvishwa ngezvamuri ngezvamo imi mukati zvenyu ngezvamambo manje muri kuti ari kunyepa mambo handina kutaura kubudisa zita renyu ndakati muprofiti iyeye wakauya kufamba pamwe nini ndisipo ndiye wakauya nezvake inini kana ndisingamboendi kunanga ndisikaendi kuchiprofiti ndinoziona kuti mwanangu akabudiwa akabudiwa nechii handizivi kumasure mukoma wangu baba ngati mwana wenyu aiti aibudirwa panapa weti ndakaromba ani wakaromba handizivi inini kana ndakaromba ini ndizo ndiri kumutaura pamberi penyu mambo kuti handinapa kana inini ndakaromba inini ndakuchibudisa kuti inini handina pakuromba kana kun'anga nekumuprofiti handiendi saka tora iri apa iri handina kutuka mama Tony ever mambo pana. In a total respect from everyone anopinda muno. You respect. Zonaita kumba kwako pana pandi pamba kwako pana. Pana panoteererwa mambo. This is a court. Ruzwa. Apazi pa playground kapana. Panoenzaniswa vanhu, panobatsirwa vanhu. Kana mine mamhepo mabva pana patiti zvemamhepo. Tinobatsira vanhu. Handiti, how declare in this court? Hauchiziro nobadala rine mavita akazara mukatumu tikatova kutoro wakude nokuenda kuseruko hazvikunakiri ba toda tiite zvinhu zvekuti muri dziri affected dzibatsirwe handiti including you both mwana wako akabudirwa mambo akabvunza kuti mwana wako pakabudirwa aitaura kuti kudii unototaura wakapumhuka wakatyoka because chakugarisapo ka vanhu vese vakagara mumabhenji kwavo vanhu so answer the question kwakaziine mwana wako ari kubudirwa wakati makaromba ani inini ati baba makaromba ani iwe ukasaka ukatsina ndepandati handina endi mwana yeye mambo sorry mambo zekutaura kwamuri kuita ivoisi yangu yakashata iyo ndotojaira kutotaura ndakati ndakakwira iyoyoyo ndiregerere mwigamushira zvakadaro itori voisi yangu mumasure murume uyu apo wakati tiri kutaura nyaya dzedu dziri nyaya yepfuti yakasiwa ndibaba yenhaka iyo wakapisa nemaprofita wakataura kuti iwe uramba kuuya kuungana nevamwe zvikazobata kuvana wako ngodini ndikati azvikoni kubata kuvana vangu tikozotangira ipapo kana zvabata kuchini kuvana vangu apo akazobudirwa ndakamubvunza kati mukoma mazwi enyaya muri kutaura aya makati mwana wangu wakadini uchazobatwa ndizvo izvo azobatwa todini uirapo wachuya chaiyo anachitaura uri kuzvibvunza wozvipindura wakati iwo pazvichauya kwana wangu ndozotangira ipapo handiti zvino zvauya chiti pagwara taakudini inini hapana zvandiri kugona kuita uyu ndiye wakadini wakataura mwana anongedza iwewe izwa wakaromba mwana wako iwo haasi kuiwa mwana wako ndosaka kuti mwana wangu iwewe manje chitora mwana wako uchiendi naye kwaunofunga kuti achanobatsira ndakatovabatsira kare mwana wako izwa orit wakawabatsira nechii inapo akakura mukati mwehupenyu ndakamutendera bhaibheri kuti endamuona mata
nhambe neupenyu. Murudzo, musaite nhambe neupenyu. Mukaita nhambe neupenyu, ndikakuti define chinhu chinonzi upenyu kuti chii, handifungi kuti munokwanisa kuchidefina chinhu. Ndikakuti izvozvi ndidefinire kuti chinombozi upenyu chii, hamukwanisi kuti mundipe definition yechinhu chinonzi upenyu. Kana izvozvi mwana akubudirwa, monditaura kuti mimi ndakatopedza nezvevana vangu, ndakakutengera bhaibheri kuti endaona mati. Ndiruramba ndiri kutaura vanhu vanouya mudare muno, musanyepere Mwari. Mhosva yekutanga yamakatarisana nayo vanhu vakawanda vari munomu mamuri kuenda kudenga, kunzi mhosva yako yekutanga ndekuti wakandinyepera pamberi pevanhu, kuti uneni usineni, unondida usingandidi. Munozwa pamuzaruda bhaibheri chairo rinoti chii? Mwari anobatsira anozvidii. Hakuna pakanyorwa mubhaibheri kuti Mwari ndiye anobatsira munhu wese chaamutaura achibatsira. Ndirizeni waya muchiona munhu achiti Mwari ndawerenga baba hazvisi kupinda mumusoro, ndavhunza baba hazvisi kupinda mumusoro, ndachiuya kwamuri baba kuti chindibatsirai baba kuti pandasvika ndadini, ndasvika kuti zvinhu zvipinde pai mumusoro. Mwari anokudii? Anokubatsira. But ukati the same bhaibheri rautengera mwana riri kuti ndinobatsira anozvibatsirawo, iwe woti mwana achizvibatsira. Saka watengerei bhaibheri? Sei wapa mwana mutoro? Muri kuti mwana kuda here kubudirwa nezvaasingazivi? Mwana uyu kuda here kubudirwa nezvaasingazivi? Effect, mwana wenyu akakuvengai, mwana wenyu ari kukurongerai, mwana wenyu bambo ari kukurongerai kukudonhedzai. Ndo zvamuri kutaura. Chinhu kana chakashata chinoda kugadzirisa kuti chinake. Pamwe pacho paunogadzirisa chinhu kuti chinake, unonge usingazvigadzirisire iwewe, asi uri kugadzirisira vanhu vakakutenderedza. Ndinogara ndakapawo mudhisenini kuti unombozvibvunza sei uchigeza. Every morning uchimuka unogeza mazino, wogeza kufesi, wochepfeka hembe yakaainiwa, wopfeka zvemukati zvakadii, zvakachena, wobva wabuda mumba. Uri kugezera ani? Hauzi kuzvigezera, uri kugezera vanhu vari kunosangana navo, kuita kuti paunosangana nevanhu usanhuhwire vanhu. Anizvopamba madima waya nemagambutsi enyu nechizva mamakapfeka ugadhi, madima kuira pasi maina zvofana makamira mudare, because handi yotarisiro yemunhu wese kuti kana uchibuda mumba unobuda wakaita sei. Titesa ndiri muupenyu pane zvimwe zvinhu zvatinozviitira nezvimwe zvinhu zvatinoitira wani. Ukadya chikafu uri udyire chikafu, unotsvaga chikafu nemaoko nemakumbo uchishanda uchiita sei, asi matumbu ako anenge akagara zvavo akati zii. Asi chaunotsvagira chikafu unotsvagira chii? Uri kutsvagira muviri wani wako kuti iwewe uite sei, urarame sei. Matumbu asingazvitsvagiri chikafu. Ndio upenyu hwatorarama baba.
pamwe pacho ngatisaargue nemafacts, ngatisararame upenyu uri fictitious, usararame upenyu hwemubhuku. Zvitaurire chokwadi, usazvinyepere. Kuti munhu uzonyepere munhu unotanga watanga wazvinyepera iwe pachezvako, wozonyepera munhu. Asi paunonyepa unongochitoziva kuti ndanyepa, ende chitema chacho chekunyepa chinodzoka futi kwauri. Mashoko amuri kutaura bamwe nezvinhu zvamunoda kushandisa mushoko renyu hazvienderani. Bhaibheri siyai rakadaro, Bhaibheri taisei siyai rakadaro, musarinyepere. We have got a problem in the family. Mwari wekutanga kusolva problem iri within the family ndiye mwari wekutanga. Kuti waisa rufaro mumhuri kuna mwari watambirika, asi ukaisa kuchema mumhuri kuna mwari chitazo chekutanga. Saka ndinoona vanhu vanouya pamberi apa vachiti vachindinyepera. No, inini handina kuuya kukotika, vachauya kukotika. Inini handinyanyi kuda kupa chinhu chinonzi judgment kuti you are right, we are wrong. Handidi izvo, because handiyo purpose yekuya kudare rine. Dare rino ndere kukugadzirisa iwewe kuti aiona mafambiro enyu abva akashata. Slow down, slow down, slow down, slow down. Ndo basa rechi redare rino iri. Harisire kuti ubude muno ndawina, no. Kuwina unokwanisa kuwina pasi pana panyika pano asina mwari wauwina. Munozwa bambo zvanduta? Unokwanisa kujamba apo kuti ndawina. Asi mwoyo wako na mwari wako, you are a loser. Handizivi kuti pamwe ndii ndoda wanastirei. Kuti mwana wako abudirwa akutaura zvataura, then you are not worried, you are not concerned about chinhu chawakagarira ukatambudzikira for 9 months chakatamburwa nomwe mukadzi, ukachitorera umwe mukadzi kumba kwavo kuti agare padhuze newe kuti chiite. Wachiburitsa chinhu icho chakurarama, wachibatsira kurarama kusvika pachari, woti handisina basa nacho, ndakapedza newe. Ukazwa mukadzi mukuru ane 8 years achimira pamberi pano kuti wakomana vanhu maziva ndiri nherera, asi ane 8 years wakomana kaitire kenyu maziva ndiri nherera. Ari kuedza kutaura kuti chii ndine 8 years asi ndiri nherera, it's because I miss my father and mother. Ndo zvakudini kuedza kutaura. Asi iwe uchitoripo, mwana aripo ari kuti baba ndionewo ndibatsirewo, iwe what I have done enough for you. Kana Bhaibheri chero ramutaura ino rinotaura kuti ndinoregerera kangani 70 times 7. Amen. Makauya panapa takawirana, mukabva panapa mukuwirirana, mukanorara mese mukuwirirana. Asi chazoshata iresult yezvese zvamakaita ndiyo yamusawirirana. Izvo zvakakuda nyaya yekuti mubatsiri akauya pamba pangu ndisipo. Is that true? Is that true? Asi kwakunzi mubatsiri akauya pamba ndisipo. The purpose yekuti murare pamwe chete yanga iri kuti musazoti iwe uyo akazombobuda manheru angari kuenda kubuda, kuti murambe muri kuonana kuti uyo akabuda kuti muwaende kuti muonane. Zvino mese muri kuti hatiripo takarara tese. Pedza wamubvuma iwo ndichakati hongu mama, iwo ndichakati hongu mama, imi moti mauya nazvo zviri. Saka munotora vese vaiti hongu mama zvakauya futi nemuprofita zvinge zvamambo izvi. Asi ndinoti ndakapenga ukona kwese kuri kuenda wabatsirira pane pasutawa kuzi mambo uri pano. Paripo here panozi mambo hasi panapa.
azviiti. Ini basa rangu kutoya kubatsira vanhu kuti vararame upenyu hwakaita sei hwakanaka chete. I don't get anything kuti ndikuti iwe wahwina. Because at the end of the day nyama ndikakuti inini wahwina, my words haachinji unhu hwako. Asi chandinoenda kubatsira chete nokuonesa chete kuti upenyu hwaurarama hauiti. Ndo chete zvinoita kubatsira. But if you come here and declare kuti inini handiendi kupostori, handiendi kun'anga, handiendi ku... Saka kana usikaendi kumapostori, usikaendi kun'anga, unomborarama upenyu hwako. Because kumapostori ndo kuna Mwari, kun'anga ndo kumasvikiro ndo kune Mudzimu. Saka iwe uri chii? Saka iwe uri chii? Haubhilivi kuti kune Mudzimu, haubhilivi kuti kuna Mwari. Saka unobhiliva kuti kune chii? Kubva uri Satani. Because if you don't believe in one of those two, uri pasi. Because ruponeso ruri uko, tsika dziri uko. Saka kana usingabhilivi kune zvetsika nezveruponeso rwaMwari, saka iwe uri pasi. Iwe uri papi? Hama, ukama chinhu chakadii chakakosha. Ukama chinhu chakaita sei? Ungaita mari 20 billion mubengi nechipi uchifamba nemota nechipi uchita chipi nechipi uchita nechipi. Mukoma wako asina kana nebhutsu kana chii kana chii, asina kana chii. Asi ukamira pamberi pavanhu ukazi Mumbambe nyumuru wangani, unoti tiri 4, including mukoma wako asina kana bhutsu. Tiri 4 asi ane mari chete ndini. Asi chiri important ndechekuti tiri chii? Hama inhikiti usazokange. Une pauchamuda munhu ari apa. Une pauchamuda munhu ari apa. Usazopa wakakangana izvo. Saka hama yako ikati uya tigadzirise tiri pamwe chete, it means ari kuziva kuti uri hama yake. Iwe uya nemwoyo wako mugadzirise zvinhu. Zvokuti after all this time makapedza muri panapa, mukaungana, mukatorana, mukaita sei, mukadii. Only kuti the last minute handipo. And you come back here after mabva kun'anga. Kuti handiendi kun'anga, handiendi kumapostori. Asi makarara muine n'anga wani. Mukararamba mukaenda, mukabuda panapa, mukabuda mukaenda kumapostori apa. Mukabuda mukaenda. Nhasi you come back here. Kuti handiendi kun'anga ini. Zvakafanira kuti wanga wakadhakwa zuro, wane bhabhara zoti handipindi doroba ini. Ndozvamuita. Zuro wanga uri kumwira uri kuchidzero. Nhasi wamuka wakati handipindi doroba ini. Because akakupai urongwa hwekuti endai murare pamwe chete. Ndiani? Mwana wake. Akadini? Haana kuteerera. Mukaenda mukadii? Mukadacho mukazodii? Vabatsiri vose mazvopareta operation kupinda mudzimba ndapera kubatwa tese. Makatobatwa kudai? Zvakanyanya. Kamudzikenyu kerake. Vana sitori panoba varikuti hemeni tarerukiwa mumusha asi vane basa. So inini pamwe muzavaoda inini handisi kuita sei, handisi kumanikidza izva musikadi titesati Ukuzizwa. handisi kumanikidza izva musikadi sei. Izvo ndisitari. Inini basa rangu kuita sei, kukubatsira. Asi kana mati kubatsirwa hamudi, it's okay with me. Because kana zviri zvidhoma hazvisi kumba kwangu. Asi my only one ndekuti zvidhoma zvenyu ngazvisaende kumba kwewangu. Zvikaenda kumba kwevamwe ndauya mandidai.
Atitomborina bani chiguma. Aiwa. Tate hamuna bambo. Asi anotaura kuti hamuna handimiba. Pano anofanira kukurotaurira bambo, you are clean. Munovhetwa. You are clean bambo kana musina handizvo. Ini ndozwa munhu achitonamata. Kana muda kuti mupedze nyaya yangu handimwa profita. Umwe achiti no, ini ndonamata asi kumaprofita kwacho nekumasvikiro. Handizvo. Musoro ndakapa example yomunhu akazodzoka muno akutenga. Ndati uyu murume anouya apo, murume anouya panapa. Isvikiro haisinganga apa. Haakuchekichi. Haakupi fodya kumene. Hapana charokupa. Hakunushonga. Chapano kukutaura kuti bambo nyaya yakamira yakadai. Chiitai zvakati nezvakati. Chienda. Haufeme zvipfuwa yako. Hauiti sei isvikiro iro. Asi ukana munhu kuti akucheka nyora akudii achikupa nekuti saka mhomwe nechi yang'anga mai. Panapa hatina ng'anga. Mazuva bambo. Panapa hatina chii? Saka wana wachema kuti zvatakawirirana hanzvo takazosangana nazvo. Saka imimi nyaya yenyu yanga iri baba vari kuti zvakatorwa handizvangu. Asizvo ndiri kuti asi zvakatorwa here. Zvakatorwa. Kana zvakatorwa chimboongororai muone izvo zvakatorwa pachaita change here. Kana pasina kuita change tokubatsirai. Contribution iri article yotandibhadhari. What andibhadhari? Mari yemama akabhadhara imari. Usita calculate kuti makabhadhara i550. Which means we need to divide by how many people? This is utakata vana baba tiri 4. Muri 4. Pamusoro ndivabatsire. Tikati wana mari yakabhadharwa yese. This David Mukangama. Mari yakabhadharwa vana baba wese. Yakasvika pa 4,000 something. Vana baba wese. Iwo wasipo. Sandio yao wana baba yao chiti aiwashi. Chiita iwe ngati wachi divide kuti include iwo noti zvinhu zvavo zvakadini zvakatorwa. Iwo waenda kuona iri $550 pamunhu. Vanofanira kunge vachidini vachitobva vachibvisa. Ndo pane nyaya ikapa. Because pamuka urikona zvada kuti zokubatsirai. Chada kuedza kubatsirai ndechekuti you did not deny the service isati yatanga. You got the service, but you are now refusing to pay for the service rendered. Akamwana nyeshi pale. Bambo. Nguditendera kuti ndipindure. Ndikubvunza kuti ndipindure. Alright. Ndiri kuti ini ndazwa nyaya yenyu pairi. Ukona pairi mukonana newamwe. Ndepekuti paiitwa service mamuripo. Anditi. So, chamusina uzoda iresult yeservice. Izvozvo zvokuti hamusina result yeservice hazvikutadzisei kubhadhara. Nekuti service was rendered. Zvava nokuti munhu unoenda kwadhokota muhospita kanga naunhu wafirwa nehama mabva kuspenda $3,000 matengeswa matablets nechii neropa nechii zvese. Handiti. Mapedza izvo munobva ngorara usiku wano mangwana muchisvika kupisi demakuseni muri expecta change kuti nevapirisi atakatenga zuru nechii zvese nhasi unonga zvinge zviri nani mwambasika munhu wakafa kuma-8 zuru asi makaspenda $4,000 nezuro muchitenga medicaid, but you don't claim that money back because munafa. Do you claim that money back because munafa? And the Muriato Rara, what of fuck? I see you still have to pay for bedding. Kurana by the hospital for 2 months. Monosi, not Sungiswa. Munupamso, Munukufa. Munusungiswa Sumba, the Marin bed, the Haidara. Not to our a wanta. As soon bed, the Haidara, we have to pay. Muzo ndozvisa domutanga ndochiwa mchandina chiba nditendere nditauro taurai baba
ndimwenda kopikira jeriro risina kutaidza munhu ine handina kudaidza ng'anga ini wakadaidza ng'anga dzavo wakatomubhadhara wakaenda kodeketerana nehuku dzikafa inini ndangisipo ko nyaya iyo ndazopindira kuda ndibhadhare ngei izwai baba kana bhadhare makauya ndakauya ndiri kutoya through according nesamanisenyeungodidaidzwa kwamambo ndinofanira ndosaka ndabvunza ndakauya ndati kudare makauya here ndakauya patakati wanhu unganai mutaurira nemuchita sei zvese paya makataura here kuti handipo ndakavataurira inini makanditaura here ipo ndipo mwakati akapa order yekuti endai motaura rekunze murongi ndini saka makanditaura here kuti zviri kurongwa zvese handipo pamberi penyu handina kutaura then mapedza kudaro mukaenda mukanorara kumba makarara pamwe chiri nevamwera ndakarareba mamuchikuita ii zvese izvi imi musikuda ndandisi kutoda zvaibambo ngatisapedze nguva yekuti chinhu chekuti chamakabvumirana nacho mwamaita andi muzofunga papamberi kuti hamuchachini chinhu chimaifanira makati from the word go muri yati ngatidai kuti wakomana itai pasaka mama muchideiko pagathering yacho gathering yakatowato apo mwakatotuma samanisi yenyu kubva pano wakatondiforsa by force kundibata mwana wako zvakataura mwana undipoda kutobvunza mambo wane machira aya ainawo akafa machira iwayo achatohwa ndiani inini wakaenda koororwa asina machira iwayo achatohwa naani iyo family yacho ndiyo iri panapa akafa mwana ngewangu saka mutoti machira imwe handina kumupa machira iwayo mumusha mwedu handina kukura ndakaona machira iwayo saka makamubvunza here mwana kuti machira ndei ndinokumbira kuti iwo wawangwari kwavo mwana wenyu ngewangu saka bvunzai mwana wenyu ani mwana zvingauya imi nobvunzai mwana wenyu imi hamurasiri mwana wenyu uku nekuti kwaita machira makuti ngeyo awa bvunzai awa machira ane mwana wenyu akapiwa machira ndeawa here ndiye awa ndiwo akapa mwana wenyu machira here mambo nditendereritaure musatipedzere ngoma mwana wenyu akapiwa machira neneawa here ndiwo wangwaripo ndiwo wangwari kumirira kusapa kwa zvakataura kuti inini handipi bambuka imi bambuka mari mati mari 550 muri bhadhara 550 kana matadza kubhadhara komana kana asina kubhadhara mukambeki here